Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hanzi makadii zvenyu mukoma, handizivewo kana confession yangu ichiita kuti munge muchiipostawo pachannel yenyu. Inini ndiri mudzimai ane makore 39 years ekuberekwa. Ndakauyawo muno muSouth Africa a very long time ago. Zvino pandakauya muno muSouth Africa ndakabva ndazotanga kugara zvangu mune rimwe location, but tainge tichingoitawo zvimabasa izvozvizve zvekushandawo mumapurazi. Basa rainge richirwadza, ko rairwadza sei? Saka ndakabva ndazotanga kudanana zvangu neumwe murume uyo wandakazotanga kugara naye. Iye murume uyu ndakamuitira utsinye mukoma. Ndingangoti pamakore ose awo andakagara naye kumusha uko vainge vasingatozvizivi kuti kuno kuJoni ndainge ndakatorogwa zvangu. Apa kumba uku nemurume tainge tichiri pamatalks. Ndaiti paya pandinenge ndadzokera kumusha then ndaitomboenda zvangu ndotombonogara nemurume wangu. Iye murume zvake ainge achigara mutown. Saka ndaitanga ndasvika kumusha obva azonditi uyai kuno madam. Ndobva ndazoenda ndobva ndanogara naye. Ndakasvika pakuzobatira pamuviri. Apa pose apa ndainge ndichingonyepera uyu wandainge ndigere naye muJoni, ndichimunyepera ndichiti nhumbu iri kuramba kubata. Zvino zvandaiwanzokuita ndezvekuti ndaiti kana ndikaona kuti December yava kuda kunosvika, ndaishandisa mari, especially mari yake, ndaibata zvezve zvekuti isambokwanisa yaungana, nekuti ndiye aindibatisa mari iyi. Saka ndaiishandisa nemutovo uya wekuti mari yacho yaisambokwanisa kana kuungana. Ende izvi ndaizviitira kuti paya pandinenge ndava kuti ndafunga kuti ndinge ndichimbodzokera kunoona vana, handingaiti rombe remuJoni rekuti rinoita gore rose risina kana kumbodzokera kumusha. Saka iye manje aizobatikana, obva azongondipa kamari kaya kanenge kari mumba, obva anditi chifambaiwo makabata apa. Ndaizoti paya pandinenge ndodzoka kuno kuJoni ndaibva ndazotanga kuchema ndichiti ndinokumbirawo kuti munge muchinditumidzira mari. Then aiti akanditumidzira mari iya, dzimwe nguva ndaikwanisa kutosiyira murume wangu mari. Ende ndaiwanzokuti pose patinenge ndiri kumusha ndaingomuudza kuti WhatsApp iri kuramba. Apa ndaiwanzokufarira kutenga mafoni ekuti anenge achitonetsa network, especially kana ndoenda kumusha. Saka taingotaura nemacalls. Ndaingotiwo paya murume paanenge ari kubasa, because dzimwe nguva murume aitomboshanda manight shift. Then ndaizoti baba mwana pavanenge vari kubasa, inini ndobva ndazofonera chikomba changu cheJoni ndichingochibvunza mibvunzo, ndichingonyepedzera kuita zvishanje. Ndaiti kana ndikazvifunga ndobva ndamunyorera zimeseji kuti izvezvi kusabatika pafoni. I'm sure kutoti une munhu wako wauye naye. Apa ndinenge ndangomubhipa ka1 zviya zvekungobhipa wakarerekera kuti kana munhu akasangodavira chete obva watodropa. Ndaingoti kana ndikangodaro then ndobva ndatomunyorera zitext message. Apa munhu anenge asitomborina kana WhatsApp. Waizonzwa munhu oti stress yaunondipa baby yakanyanyisa, waya uchindinzwira shanje kudaro. Apa ndinenge ndichingofadza zvangu mutengi. Ndaizotobva kumusha ndakaguta. Zvino pane imwe holiday yandakazoenda kumusha, ipapo ndakadzoka ndakaita kuzvimbirwa. Ndainge ndatobatira pamuviri, ndikabva ndamuti nhumbu iyi yandainge ndakatakura yainge iri nhumbu yake. Zvino baba ava ndakazonovatiza apo pandainge ndava kuda kunobetserwa. Ndakaona kuti ndinge ndichibetserwa kuno kuJoni zvainge zvisingaiti, zvaikwanisa kuzondipa maproblems, because paya pamabirth record zita rake rinenge rava kuzofanira kuti ringe richizonyorwa. Apa manje kumba murume ndiye ainge achitoziva kutoti iyi inhumbu yake iyi. Saka pakuzonogadzirisa mabirth certificate ndainge ndisingadi zvinhu zvekuti zvinozondipa stress mangwana. Mukoma ndakati nhumbu yangu yati kurei, ndokubva ndati kumurume inini ndava kumboenda kumba. Akabva ati enda kwedu. Ndikati handingaende kwenyuka, handiti ndo zvandaigara ndichingotaura kuti unganidzai mari munge muchienda kunondireva musingadi. Ndotoenda hangu kuvabereki vangu, vachanyara zvavo, but at least hapana pavangazombondirasa nekuti ndiri mwana wavo. Mukoma munhu akarwadziwa ndini uyo. Ndikabva ndatengerwa mazigrosari mukoma, zvekuti ndakati ndichinosvika kumba ndakanzwa vanhu vachitaura kuti musikana ari kushanda. Izvi zvinoratidza kuti musikana ari kubva kuJoni, because ngoro yainge yakaita kuti yakaita kuzara negrosari. Ndikangoti trailer rose rebhazi ndini ndainge ndakazadza zvangu trailer rose rebhazi nemagrosari mukoma.
takadya grocery iroro kusvika chana changu chava kutokambaira imi tichingodya grocery iroro. Ndakaita mwedzi nemwedzi ndiriko kuZim, munhu ndichingomuchokocha mari chete, ndichingomuchokocha mari, ndichingoti pano pari kudiwa chakati, hei ndanzi chakati kuchipatara, ndinofanira kuti ndinge ndichiuya nemari yakati. Ko idzo mari dzemaschool fees ndainge ndoti kana ndikamuti ndinokumbirawo mari kuti ndinge ndichibhadharira vana maschool fees, apa baba vacho vainge vachivabhadharira. Aingoti kana akangochema chema ndobva ndati handiti unoona, ndozvandaitaura paya ndichiramba kukuzvarira kuti kana ndikangogara ndakuzvarira unenge wava kungoita take care of your child. Inini vangu vana ndini ndinenge ndava kutambura navo ndiri ndoga. Saka kana zvadaro chimbirai henyu ndinge ndichienda kunokumbira mari kuna baba vacho. Aibva aramba obva ati izvozvo handizvidi, izvozvo ndakakuudza kuti handizvidi. Saka munhu aibva aita mahazo ake, munhu obva ajingirisa obva azonditumidzira mari. Apa vana vanenge vakatobhadharirwa mafizi kudhara nababa vavo. Ndakagara kusvika munhu akomplaina, ko kwainge kuchadzokeka here mukoma? Kwainge kusingadzokeki because kana baby card mukoma zvarainge rakanyorwa ipapo zvainge zvisingapindirani zvachose. Ndakabva ndazongomutamba coward ndokubva ndatongodzima foni yangu. Akambozama kufonera amai vangu, ambozama zvekare kufonera vamwewo avo vandaimboti ndinokumbira kuti unge uchiisa mari yangu pamukuru yanhingi. Apa vanhu ndainge ndakatova tipa off kuti munhu uyu handichadi nezvake, irombe mhani, irombe munhu uyu. So akanditsvaka mukoma ende ndichitoziva kutoti munhu ainge achinditsvaka. Apa ndainge ndatova kuno zvangu kuJoni, ndangotiwo ndinge ndichingoreururawo chivi changu chandakaita chekuti zuva nezuva ndinongogara ndichingoti Mwari ndiregererei. Ikoko kwaari munhu zvake ari right, madii mangomuwanisawo mukadzi wekuti achamudawo, mukadzi wekuti achamuda nemwoyo wake wose. Uye yambiro yangu kune varume ndeyekuti kana mupfimbawo vakadzi, ndapota please musapfimba vakadzi muchiisa mari mberi, nekuti the moment yaunoisa mari mberi munhu unenge watomupa muyedzo wekuti unonetsa kukunda. Ndo zvakaitika mukoma, nekudawo kwekuti zvinhu zvainge zvakaoma, iye aita basa rake rechibhiridha, saka vaiwanzokubata zvimari. Saka aiti paya patinenge tachaisa, munhu aibva auya, paiva nevamwe avo vaainge achingoti mbuya. Saka aiwanzokungouya pamba pacho pandainge ndichigara, ndokubva azotanga kungonditengera madringi, achingotitengerawo zvisevo nezvakangosiyana kudzamaro ndichizonobvuma. Ko pane pandaizoramba here? Iye munhu ari iye ega ainge achindimanikidza kuzotosvika ndichinobhadharirwa rent, ndokubva atazotanga kutodanana paya. Saka yambiro yangu ndeyekuti kana wafunga kupa mukadzi mari, do it at your own risk, especially paya paunenge uchiri kunyenga munhu ngaatange akuda asazokudira mari yako, nekuti rudo harutengeki. Munhu uyu ndainge ndigere naye but ndaitonzwa kutoti munhu uyu handitombomudi zvachose. Ndokusaka ndakazomushandisa to that level, ndainge ndisingatombomunzwiri tsitsi zvachose. Ndaida kungomurwadzisa. Munoona kurwadzisa munhu kuya kwekuti munhu anosvika pakuzvigeza ega, kuzvibvisa ega pauri sezvaakazoita. Nanhasi uno mukoma handizivi kuti kana kuri kuzonzi pakazoita zuva rekuti tichazodhumana toita 1-on-1 ameno kuti ndichanyarira pai nekuda kwezvose izvo zvandakamuita. Kana kumafacebook mukoma ndinotoshandisa rimwe zita rekutoti kana mafriends angu inini ndini ndinotomatsvaka like my high school friends, nekuti inini handitotsvakeke because chizita chandakatongoshandisa ndakatongochinyorawo neshort hand zvekuti aumbofi wakachifungira. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Akumana musadaro akumana. Saka sisi ava ndakavabvunza kuti zvino zvamuri kugara kuCape Town mugere moga here? Vakanditi kwete hanzvadzi, ndine munhu wangu wandiri kugara naye but uyu ndingangoti murume wangu because ndakamuchivawo ndikamuda, ndokubva munhu atondibvisirawo something kuvabereki vangu. Ndikabva ndati zvino kune ex-husband chii chakazoitika? Saka sisi vedu ava vari kuti panotinetsei mukoma because husband yangu pandinenge ndiri kumusha inonditorera advantage, inonditi iwewe handina kukupa gupuro saka uri mukadzi wangu, kana uchida izvezvi ndinoenda kumhangarira vabereki vako kuna mambo. Saka hanzi kusvika ndazokupa gupuro rekuti handichakudi zvinoreva kuti ucharamba uri mukadzi wangu. Zvakangoma hazvo veduwe.
please ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section naimi kuzvazvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndikutotsvakawo advice yo nyaya yandakanzwa iya vamwe bankuru avo vainge vachiti vari kudanana naamainini vavo. Nyaya iyoyo yakandivhundutsa nendinovazeza manje bankuru ivo pane patakamboita sekunge tinowirirana. This was when sisi pavainge vasipo ndokubva tambosara tikatombotamba. Chikuro chatakatamba ipapo mukoma chainge chisina kunaka, kana ndega ndakatosara ndava kutonzwa kutoti dai hedu tazongoenderera mberi nekuita bonde. But inini zvangu zvandakangozviudza ndezvekuti kana munhu tisati tatestewa tinotosangana pabonde tichishandisirana dziviriro. Zvino ivo bankuru vakabva vazotanga kupfeka protectoria, but vakati vachinopfeka protectoria iyo sikarudzi yavo ndokubva yazotanga kurara. Yakarara mukoma zvekutoti ndega ndakatoona kutoti ya mahwani. Ndakabva ndavabvunza kuti nhaye bankuru, what is going on? Ko ingawani pose apa patanga tichitamba, ingawani yanga itori bobo. Saka chii chazoitika? Saka ivo bankuru vakabva vanditi sezvo vasina kumbogara vaita izvi zvecheating ndo zvinokonzeresa kuti sikarudzi yavo inge ichirara kana kuri kuzonzi vakada kuzopfeka iro protector iri. Saka vakabva vatanga kundinyengerera, vakabva vati vainge vachikumbira kuti ivo vange vachiita bonde neni pasina kana dziviriro. But ndakabva ndaramba manje, ndikabva ndati hazvigoneki bankuru kuti tinge tichisika bonde pasina dziviriro. Apa nematyiro andinoita chirwere, because mukoma ndakatombopotswa nacho chirwere mushure mekunge ndaenda kusleep over. Ndakati ndaenda kusleep over kuya hameno zvimwe kuda ndinofemerwa mukoma, pamwe nditori muprofita kikikiki mukoma. Ndakati ndaenda kusleep over kuya so mukomana uyu tingadai takatosika bonde redu because ndaitomufila very rough. Then mukoma nashi zvakangoitika ndezvekuti pakabva pazosvika umwe mufesi wake ndokubva adhileya akadhileya. Apa ndainge ndonzwa nzara manje ndokubva ndazoti ndiorderewo dibonius. Saka uyu mufesi wacho paakazobuda manje ndopandakabva ndazongosara ndichingoti mumba munhu hamuna mukadzi, zvimwe kuda munhu wangu uyu anenge atori nekamukadzi kake kaanenge achigara nako. Ndakangosecha mukoma, but mukunosecha kwangu ndinoita sekunge ndinosvikirwa mukoma, haumbofi wakahwandisa anything from me. Ndikasecha ndikashaya kana anything. Zvino ndakazoti ndadzokera mudining, hameno chakangonditi ndinge ndichitarisa muzasi mecouch randainge ndakagara. Ndakati ndichinotarisa muzasi mecouch ndopandakabva ndachiona kuti mainge muine chimwe chipepa, munoona tumapepa tuya twaunopiwa kumapharmacies kanenge kakaita kadiki kaya, ndokandakabva ndazoona kari pasi. Ndikati imomumu hamuna kana maused protector imomumu. Ndokubva ndakakweva nemutsvairo ka plastic kaya, but ndakati ndakakakweva ndopandakabva ndazoona kuti mainge muine mapiritsi mukoma, chibhodhoro chemapiritsi. Kuzonoresearcha kudai wanikwe mapiritsi anonwiwa nevanhu vanorwara neHIV. Iye akazoti adzoka ndainge ndakatongochisa zvangu patable. Ndikabva ndati what is the meaning of this? Ndokubva atanga kundikumbira ruregerero, akapfugama akanditi iko zvino iye is virus free, viral load yake iri pasi hapana kana paangazombondi infecta. But ndakabva ndatoti ndatova bore newe ndiitire uber ndidzokere kumba. Ndokubva azotanga kuda kuita noise neni, but ndikabva ndati zvefight newe handisi kuda, otherwise ndinokufonerera mapurisa ndokuzotorambana kwatakazoita ikoko. So that is the same thing zvakaitika futi pavari ava bankuru vangu ava, because ndakangotanga kungonyumwa even though ndainge ndichitonzwa kutoti ndava muhiti chaimo, but ndakabva ndangoramba ndikati no, handikwanise unless kana mhanya ikamungoenda kuclicks nguva dzichiripo, endai kamunotenga tuya tumatest twavapo, tuma home based test, tongozvitesta toona kuti hatina chirwere. Ingawani ndati ndinokupai, but bankuru vangu vakabva vatsika madziro, vakaramba mukoma kuenda kunotenga kaya home based test kit kaya muclicks. And as far as I know, man,
kana ukagara wapromisa murume kuti unoda kumupa, murume anoita zvose zvaanenge achigona kuti ange achiita, but banguru vangu manje vakaramba. Zvaizvezvi vanongoramba vachingoti handei kakuclinic tinotestwa then tobva takontinya, but zvaizvezvi mukoma henyu ndakamboti ngatimbomirai, ngatimbosiyana nazvo, but mari vanogara vachingondipa mari vachinditi please usandikanganwe. Saka ndiyo yangu iyi confession mukoma, ndo zvandiri kufunga kuita nabanguru, but chakangotimisa inyaya yekuti handingarari navo pasi tisingashandise dziviriro, then at the same time vasingadi kuti tinge tichienda kunotestiwa apa kuti handei kuchipatara, inhau yekungoti vanenge vachida kungondivharavhara zvavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi vana amainini, ko muri kumboita sei madzikoma enyu? Naimi zviri normal here izvi zvekuti vana amainini vava kungoti teki nana banguru? Kana kuri kunziwo pane zvawakaita nabanguru vako, please come to my inbox and tell me kuti chii chakaitika. Yo zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti pandainge ndichiri ne17 years ndakamitiswa mukoma, ende munhu wacho akandimitisa zvinhu zvinotonyadzisa because ndakatomitisiwa namufundisi. Saka vamufundisi ava vakati vandimitisa ndokubva vazonditsvakira kwangu kwekuti ndinge ndichigara, but in the final minute vamufundisi ava vakabva vazondidhampa. Saka vakati vachinondidhampa mukoma, at that time ndichizonobvisa nhumbu iyi yainge yakura. Hamene kuti ndakazvigona sei nezera rangu iroro, because ndakabva ndakarwadziwa mukoma, ndikabva ndatoenda zvangu kumashops ndichitsvaka mishonga inovava, but ndakati ndanwa mapiritsi, ndakaita overdose yemapiritsi aya madisprin, but nhumbu yakaramba kubva. Ndokubva ndazoenda pamba pevamwe sekuru vainge vachiita zvekung'anga, ndikabva ndataura navo ndikavaudza kuti ndainge ndafunga kubvisa nhumbu. Vakanditi nhumbu iyi inokuuraya iwe, asi ndakazovapa mari ndokubva vazondipa mishonga. Vakabva vazonditi zvinhu izvi zvandiri kuda kuita izvi zviri riski. Ndikangoti ndo zvandafunga sekuru, but mukunotaura navo ndakabva ndaona kuti apa zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichizviitira ndiri padhuze nevanhu. Ndakabva ndatanga kufamba. Nguva dzandakatanga kufamba it was somewhere kuma4, zuva rainge rorereka. Ndokubva ndazoenda mune kamwe kasango, so ndakati ndirimo mukasango maya ndikabva ndatsvaka hangu panhu pekuti ndinge ndichihwanda. Ndokubva ndagara paya ndikatanga kuchema, ndikabva ndazotanga kunwa mushonga uya wandainge ndagadzirirwa nasekuru vaya. Ngati ndapedza kunwa mushonga uya wandainge ndagadzirirwa nasekuru vaya, ndopa ndakabva ndatotanga kutonzwa macramps. Ndipo apo mukoma ndokubva ndatotanga kutopinda mulabor. Mwana wangu akazosara kubuda, but mwana wangu uyu airakidza kuti kufema aifema, but ainge asati anyatsova mwana chaiye, ainge achiri premature. Mwana wangu kuda akangorarama kuda about 2 minutes, mwana ndokubva atongofa. Saka mwana uyu mukoma ndakangomusiyamo musango imomo. Ndiyo confession yangu iyoyo. Ndakangotsvakawo zvimasanzu ndikabva ndangoisa masanzu aya pamusoro pemutumbi wake mushure mekunge ndaona kuti mwana uyu ainge atofa. Zvino ndakazoti ndadzoka napasta ava tikabva tanetsana, but kuti ndiva expose zvinotinetsei because vatori mukuru muchechi medu ende vachiri kutochengeta vabereki vangu nanhasi uno, even though ndava kuno kunyika yevatorwa. So ndakabva ndazonetsana navo ndikabva ndati imimi handiti makati hamuchadi mwana, hamudi kuti munge muchiramba. Saka ndakabva ndazonetsana navo ndikabva ndati handiti imimi mainge mava kundiramba nekuti nhumbu yangu yainge yokura, saka mava kudei kwandiri, plus izvo zvekuti mwana muri kuda kuziva kuti chii chakaitika. You do not have the right to tell me that, don't ask me nonsense. Ndokubva tatukana paya. Ndakabva ndazoita move out mushure mekunge varamba kubhadhara rent. Ndokubva ndazotanga hangu kugara ndega, but ndakazosangana nevamwe vasikanawo avo vainge vachiita zvechibhishu, vakabva
kundidzidzisa kuita zvechibhishu, ndokubva ndamborarama ndichiita zvechibhishu, ndokubva ndazouya kuno kuSouth Africa. But now mukomanashi, dambudziko ndiroro. Dambudziko nderekuti ndambozama kuti ndinge ndichizvara, but zviri kuramba manje. Apa makore manje ari kuramba achingoenda. Vasikana vandakadzidza navo, most of them vatova nevana. Apa inini zvangu zviri kuramba. So handizivi mukomanashi kuti hakuna here umwe mushonga wekuti ndinokwanisa kukunwa so that unge uchigadzirisa, kana kutoti ipapo pandakaenda musango ndichizonobvisa nhumbu iyi yainge yanyanyisa kukura, kuti yakandikuvadzira here chibereko changu. Kumaperiods ndinotoenda kumaperiods akanaka, handina kana rimwe dambudziko randiinaro, but nhumbu chete ndo iri kuramba kubata. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Eish, mamwe maconfession unoita kunzwa kuti anoita kuita kukuafecta mupfungwa, zvekuti pfungwa dzako dzinomboenda papause chaipo chaipo, uchitanga kufunga kuti saka mwana uyu ari kuti iye kunonzi kuita sei, akaenda musango ndokubva anobvisa nhumbu, mwana akatobuda achifema, ndokubva atora masanzu mushure mekunge mwana uyu afa, ndokubva angosiya akaisa masanzu aya pamusoro pemwana. Yo, zvazvakaoma naimi. Zvakangooma hazvo vedukwe kuseka nhamo serugare.